Tun. Hello? People. Let me arrange it. No problem. So tired. Yo. Pa Facebook, kukuona chipa Facebook, talking on the phone. Wajagiwa yale bela, me tired yo. I want to see you face to face, me tired yo. Oh, siza yesana kunama ndiwe umoyo wanga. I want to see you face to face, me tired yo. Oh, siza yesana kunama ndiwe umoyo wanga. Nalema nachikondi chapa Facebook, nalema nachikondi chapa telefoni, nalema nachikondi chapa Facebook, nalema nachikondi chapa telefoni. Oh, na tayadio. Oh, na pa Facebook. Kukuona uri pa Facebook, talking on the phone. Achagiwa yale bela, me tayadio. Sean Sparks, how are you, Aba Ruben? Kukuona chipa Facebook, talking on the phone. Achagiwa yale bela. Muswe Sunday, we are on, my dear. We are on. And yes, Chipo, you are glowing today. Thank you very much. Thank you. My name is Chipo, the travel closer. A girl of no worry. Ginde. Anzi vanga. Pachirungu anoti munasinga kendenge ndini. Maswera sei kwa madzangu. Maswera sei kwa muri. How are you guys? How are you doing? It's good to see you happy. Tukufara kani. Tungonzwa ungofara zvangu moyo mangu. Noizi kutoita chaiko. I'm fine. Chinoimba wena chidhori. Chidhori chinoimba. Aiwa amwene vari right na moyo. Aiwa vese vanofara zvavo. Unekadhati kandoda, no pressure. No. We cry today, tomorrow, back to normal. Muna akafa wani. Muna akamwarira akatofa zi, muna atoenda machema matadza kuja. Next week sadza mchinyopora vakaenda. Aiwa kungonzwa kungofara. Ko chakakosha kamweya wekufema. Ndo chinhu chakakoshesesa ichocho. Ndatoti aregai ndichienda pa Facebook vamwe vanhu manzwa ne curiosity. Hanzi ukasandirayira ndiri kubva panapa ndo pamusiri kuzobva baiginde. How are you, my dear sister? Guys, ndati ndiuye neupdate because pamwe maamuchizoti ko Chipo akayazotudza nyaya yake but haana kuzodzoka sei. Saka ndauya kuzokupai update maererano nenyaya ndakaya ndichitaura yepage. Ndauya kuzokupai update maererano nenyaya ndakaya ndichitaura yepage yayi. I believe ukaona munhu achichema zvinoreva kuti ari weak. And you know, that day I don't know kuti ka week kakapinda sei mandiri but dzinenge dzaashungu. Ukaona pamwe pachona uine chinhu changa chichikubumbira mumoyo ka waita nguva uchitadza kunyatsoti utidyo uchitya kujadywa wozowana mukana wokuzotaura chinhu ichocho unoita kunge munhu ari wiki wakubongomora. Dzinenge dzaashungu. Thank you guys, thank you so much, thank you. Ndauya neupdate. Haufaniri kungoti ukauya nenyaya yako kaudzoka uchizodza update vanhu pekupedzisira. Ndati ndiuye ndikuudze update. Alik Madzudzo, how are you? Inini, I'm doing fine and I'm happy. Sean Sparks, and okay, I'll be in touch. No problem, I'll be expecting you. Yanzi ita kuti woo.
tanga takutoshaya kuti komasters tomafambisa sei ndizvozvo. Sekukudzai kwandakaita ndakakudzai kuti ndichadzoka. Ndakakundikana kudzoka nezuro because ndanga ndisina mhinduro yamaida. Saka ndakaona kuti zvanga zviri useless kuti ndiite live nezuro. Ini ndisina zvakakwana zvatataurirana kuti ndichambodai toona kuti tinokwanisa kuvhura rimwe page here tosiyana nepage iro riri ratinaro. Saka ndauya kuti ndizokupai feedback maererano nezvenyaya iyoyo. How are you Auntie Joy Zimba? How are you my sister? How are you? I know you are looking for me. I'll call you after this. And guys, I want to thank everyone. Ndichange ndichitaura nechirungu ndichisanganisira neshona because ndoda kugainawo confidence maererano nechirungu ichi. Unosvika pane vamwe vanhu vanenge vachitaura chirungu imi ndiye ndangoti zi zvino. Kunyarara kwandine ndaita zviro ndisingadiwo kutaura but chirungu chinenge chichindikurira mani. Chinondikurira zingaita ndiri kukunyeperai saka ndoda kumboti ndijairire kupota ndichitaura chirungu. Makaona ndangoita broken English ndokumbirawo mundicorrect mucomment section umu. Ndobva ndatoziva kutoti apa ndandifanira kuti zvakati kuitira next time. Musandiseke. Ndakakudzai kuti makaona ndaita broken English musandiseke. Handina kunyepa ba ndakataura pandakagumirawo saka manzwisisa. Hands good, hauna kuda kuita drama. Well done. Thank you so much. Thank you. Sometimes drama is necessary. Sometimes fight haina chainosolve. It doesn't solve anything. But inotoita kuti maproblems achona aite sei awande. So inini ndosaka makaona ndisina kuita fight ndakauya ndakakuudzai kuti muzive kuti kwedu kana muchikanda masters muri kungokanda but we are getting nothing. Saka nhasi ndauya kuti ndikupei feedback. I think vanhu dai vanga vangotiwo one day bijana ndotaura kuitira kuti ndisazoita ndisazodzokorodza kune vanenge vachida kunzwisisa information maererano nemafambiro andaita nepandasvika. Ndoda kutenda munhu wese kunyanya vari ku-UK, South Africa, Mozambique, Zambia, all over. People were calling me vachindiudza kuti Chipo vhura rimwe page, Chipo usadyike moyo, Chipo dai ndoda kungokutendai guys. Thank you so much nekunditsigira kwamamuchindiita. Inini I'm very okay. Kazhinji kacho kona ndataura ndikachema idzinenge dziri shungu ende shungu kana dzatopera ndakutofunga kuti solution ndakuita sei. So now ndane solution ene ndakuziva kuti ndoti ndosaka ndati ndite sei anzikiki English ma1. Ayo ichokwadi handisandamboya ndichiti ndinogona English saka asi ndiri kukumbirisa kuti mundinzwisise pakutaura English apa kuti ndikataura itai muchindicorrecta musandiseke pandinenge ndakanganisa. Handiti ndiri munhu wari willing kudzidza nekudzidzisika. Manje mukandiseka handisi ndinozenge ndakuzoshaya confidence. So guys, about page redu riya ndine munhu akandibatsira nezuro usiku hwese anga achindibatsira kuongorora page rangu. And chinhu chaasati anyatsova shuwa nacho ndechekuti vanokwanisa here kuti vaise masters. But page redu tine foot nderedu ratova redu page iroro ende hatina need yekuti tiopene rimwe page. Kana tichingodo zvedu kuopena rimwe page tinokwanisa kuopena rimwe page but page iri redu irori riri Chipo the Trouble Causer nderedu. Changosara ndechekungoti mangwana paiswe madetails emunhu uya of which vatoti it's obvious. Mangwana parikutoiswa madetails emunhu uya ari kutibatsira ari ku-UK. Saka page nderedu. Aiwa page rava redu. Tinongotenda Mwari vaita zvavo because inini ndangobatikana ndikati zveshuwa unogona kuluza muupenyu, unogona kurasa mari, hauzoiwane mari iyoyo, unorwadziwa, zvobva zvangopfuura. Handiti iri page iri kana ndanzi hanzi isusu tiri munzira. Sorry my dear, usandituke zvako ndiyanu. Sorry hanzvadzi, sorry wena kana ndisina kukumenshena wakandifonera. I'm very sorry my brother. I want to thank everyone. Ndopana mbotaura kuti chirungu chinondirasisa nekuti handina kuita nharo. Ndoda kungotenda vanhu mune support yamuri kundipa muchifona muchidii. Mangwana by 10 zviri kunzi tenge tanyatsoshuwa kuti takukwanisa kumonetize page redu here, mari ichiuya kwatiri isusu muhomwe medu isisatorwe nevamwe. Ndoda kungokutendai mese hama dzangu, rudo rwenyu rwakanyanyisa and handizivo ndokutendai sei.
handinombwenge ndamboziva kuti munondida kudaro. Of course variko vanhu vanokwanisa hands English, it's just a language like any other languages. Yes, I understand, my dear sister, but what I was trying to say, ndandichiedza kuti unozodedzwa kune vamwe vanhu vasingataure neshona vachitaura nechirungu. Last time ndakaita Zoom call ndakatanga kubvunza neningi ndakutanga kubvunza neshona because chirungu chacho changa chichinditiza. Anditi nyaya yekuti kubuda pachena kwandakaita aiwa kwanga kusiri kutsvaga malove and likes guys. Malove nemalikes haatsvagwe nehondo. Malove nemalikes haatsvagwe nemunhu chichema. Regai ndikudze secret yekutsvaga nayo malove nemalikes. Actor zvinhu zvinonakidza vanhu. Fadza vanhu, tsvaga content inofadza vanhu, kwete kufadza vanhu uchifumuka uchituka kunyange ndichinzi ndiri kuchema ndichizvinyadzisa ndichichema. Hazvisiri izvo. Makazvikota wrong izvozvo. Anditi makazvikota wrong izvozvo. So masters akabviswa kwanga akaiswa kune vanga vakaisa masters vai. Maybe vakangoti regai vangobvisa chinyararire vanga vasikuda kuti va create drama. Of which ndoda ngovatendawo nekubvisa kwavakaitawo masters. Ndoda ngovatenda ivo vakaita basa. Handidi kuti ndoda ngotendawo mhofu achona vakashanda neni taishanda zvakanaka. Kunyange zvazvo zvakazoramba hazvo kuenda kure. Sevanhu vaishanda vesewo, you know zvakawanda zvinoitika, but handingataure zvakaipa kuti vakandiitira zvakaipa. The only problem yandandinayo yanga ingori pamasters ipapa. Saka ndine munhu ari kundibatsira. Munhu ari kundibatsira ati zvoni mangwana by 10 o'clock tinenge takunyatsova nefull nhingi yedu yokuti mari yedu kuita se iri kupinda mumaoko medu. Handiti saka ndoda kungoti mafans angu ndokumbirisa nemuzita raJesu, rambai muchingonditsigira. Pamwe pacho ndikaita problem ndinozama nepese pandinogona kunyarara ndichitya, but ndakaona kuti kuya kwandakaita muchindibatsira zvinhu zvangu zviri kuita ende mufaro wangu wakudzoka. Kana energy yangu yakuitawo ichidzoka kuti ndokwanisa kushanda nesimba ndichishutawo maskiti angu. Ndaane power rekutaura kuti please follow Chipo the trouble causer. And guys, kuti page redu ribooste, we all know kuti page redu ranga hanzi wave kuti jikira kuti mhofu munhu wakanaka. No my dear. Hatidi kuti titukane. Kana munhu washanda naye vanhu mukarekedza kushanda mese haufanira kuzotuka munhu. Handina need yekuti ndivatuke. Page rangu ini ndoranda ndichida. I'm not creating enemies. I don't want to create enemies in my life. I just want to live a straightforward life. And iwewe futi usandise mazwi mumuromo mangu ekuti nditaure. Stop it. Ndine right yekudzoka ndichitaura kunemi mafans ndimi munenge muchindisupport. Pane ndichichema data rinenge richishanda nderenyu. Handiti. Saka kana vanhu vamira neni ndine right yekuya panapa ndichitaura. Ndine right yekuya ndichitaura futi kuti aiwa kundibatsira kwama muchita kuya. Bedu handauziva kuti vanhu mune rudo kudaro. Anga angori calls after call zuva riya. Call after call. I want to thank Julinya Kasikana. Thank you for your support. Thank you so much, my sister. Mwarave Nemi, God bless you. I want to thank everyone. Vamwe vacho handikwanise kukudana nemazita. Mosha TV, everyone. I want to thank you, Mama V. Thank you so much. Kate, thank you guys. Thank you for the support. Mese muri pa Facebook. Kwamuri kwese kokoko ndoda kukutendai. Musangoitira inini chete. Musangoitira inini chete. Itire munhu wese anoyachida help guys. Ndaingoda help chete. Ndoya ndaingoda ofishi ndaiwana help yachona ende help yacho ndaiwana kwamuri. Kune vamwe vanga vachitofona vachitoti vanoda kutondi assista even nemari yekuti ndibatsirikane chaiyo kutaura chokwadi. Ma detail ipapa we managed. Again yatso explainer guys. We managed to stop kuti inini handisikuwa na mari ikoko kuside kwa vasikuwa na mari. Saka so far hapana arikuwa na mari pakati pedu tese. Of which it's fair. Hapana arikuwa na mari nekuda page rangu. Inini handisikuwa na mari ikoko kwa vari havasikuwa na mari. Saka chada kugadziswa nchekuti mari ichiya kwandiri. Ndotoida mari yachona. Mari ngangarambe mari
mari ndotoida. Hanzi takuda tamvu kadhori. Imi, aiwa, inini ndiri kukunyeperai guys. I'm very happy. Ndikufara singaita. Hanzi Miss Language is my girl. Thank you so much. Thank you so much. Vane zvavari kuda kubvunza maererano nenyaya yedu iyi ndokumbirisawo kuti munyore mucomment section. Ndoita ndichiverenga. Hanzi Tudzo, what happened? Ipapapa ka ndaigona kumhanya kudzokera ndisina vamwe vanhu vasina kunzwisisa. Ndopaipa panandataura kuti tikatanga taita setawanda ndikazotaura. Ko ini wandinzwawo here Chipo kuti usachemedzwe nezvimwe pwere. Aiwa ndaizvinzwa. Ndakanzwa everyone. Hapana wandisina kunzwa. Hapana wandisina kunzwa. Mwanzi Chipo ari kutsvaga drama. Ari kutsvaga malove nemalikes. No. Hazvisiri izvo mwana wamai. Mwana asingachema anofira mubereko. Kochiona akapanda chema apa. Inga ndabudirira wani. Aiwa, hapana need yekuti ndinyarare. Unofanira kutaura. Ndopaipe patinotaura kuti even kuvana chevo kuchikoro. Unozoti hatifani kungotyisidzira vana. Mwana anogona kunge achitogara achibhuliwa kuchikoro kwachirohwa achidii. Pada chichika kuyozotaura kuti kuchikoro kunti kurohwa because munotanga nekumuti nekuti unodehna ndosaka warohwa. Nekuti wadai. Stop judging people. Usati ukatarisa munhu wobva ungoona kuti munhu Chipo akafitwa nefesi inotaurisa. Chipo anodehna. Hamufani kujaja. Munhu anofanira kufila free kuti ukaita problem unomhanya wotaurawo problem yako wobatsirwa. Like mabatsirira makandiita iwaya. Muri kuona bhora. Riri sei bhora racho? Zviri kufamba hazvo. Hanzi uri singoro ichuwa here. Manzwa nani izvozvo? Ndiani ataura information asina kupedzesa? Imi mafans angu situation yangu munoiziva. Inini nemi takataura not let's confuse them until they learn to mind their own business. Makandudza kuti ndisaunze life yangu pa social media. Asa munonge mandudza kuti kana watorerwa access yekuti mari ipinde uyo uchitaura. Saka ina ndakutya kuyozotaura kuti ndo zvakaitika. Because makandiudza kuti usaunze nyaya dzako pano pa Facebook atidi kudzinzwa. Kwamanzwe koko kwandina kuti andina murume, let them believe that. Kana makatonzwa kuti ndinaye, let them believe that. Mimi you all know me. Ndakakuudza kuti ndibvunze mubvunzo ndichidaira zvandakakupindurai ndizvozvo. Vanotozviziva ndakabvunza dia. Handina kungotanga ngoyaka pa Facebook. Rega explain nyaya yacho pekupedzesera ndiende. Handisi kuchema nhasi ndogona kungoexplain nyaya yacho na sezvairi. Handiti. Ndokwanisa ngoti ndingoexplain nyaya yacho kana ndaexplain nyaya yacho muinzwisise. Hapana wandiri kutuka, hapana wandaiudza rafu. Handiti. Here is what happened. Inini ndaishanda na Mofu. Handiti. Vanga vari manager wangu inini. Vari manager wangu ndakavapa ndini havana kuba madetails ekuti vapinde mupage mangu. We agreed. Vakatonditi iwo chindiedha mupage mako iwewe ndiite admin. So that kana paine mamwe maclients anoda kuti vakupe maadverts kana maendorsements handiti ndikwanise kutaura nevanhu ivavo. Zveshuwa ndakavapinza ndikavaita admin. Handiti ndavaita admin paipai zveshuwa vaitocommunicata neni nekuti kana munhu ari admin iye zvaanoona kuinbox iwo unozvionawo. Zveshuwa ndaitoti ndikatoona munhu ataura muinbox imomomo nezvebasa ivo vaitozofona kuti apane munhu wandataura naye so. Handiti zvanga zvakajeka. Zvanga zvakajeka ende zvanga zviri straightforward. Handiti ndakazoshamisika ndichizoona page rangu inini rakuita masters. Ofishi ndakafonerwa nasomeone akanditi wewe Chipo ko page rako uri kuita masters sei? Ndikati handisi kuziva, rega ndibvunze chimanager because isusu na manager tikaenda tikanovhura makadhi tine makadhi atikaenda tikanovhura anopinda mari but ina havana kutora account number yangu. Handiti hanzi iwo nondodzirwa ndaidanana navo kwandona chidanana navo iwe Molini. Handizvifarire ngatirespectane, let's respect each other. Handiti makandibvunza nyaya kuti ndaidanana navo ndikakudzwa kuti handanane navo. Handitika
Saka zvekuti murambe muchingondi accuse kuti ndodanana navo, inga zvakazongobuda pachena, ivo mudzimai wavo munhu wavakanga vatuma wachona wani akabuda pachena kuti nyaya yekunyepa. Saka kana makuramba muchingoti ndaidanana naye ndadanana naye, mune makuedza kuti kudii naye mukoma. Tiri kurwa here? Kana ndichiya panapa pa social media kuzoacta maskits ndiri kuti tinakidzane kwete kuti tirwe. Handiti why muri kunditi hanzi ndaidanana navo, muda kundiforsa kuti ndaidanana navo. Ndichidanana navo ndasingazoti vane mukadzi wavo. It's not fair. Whatever, kana ndakazvariswa nema different fathers, chero Mwari achingozoti vana vangu 2 vana baba wavo 1. Kana vakaita na baba vakasiyana vanenge vasiri vana here? Why uri kunditukire? Uri kunditukire icho uri kunditukira? Musadaro so. Handiti musadaro, inga muri munhu wokuziva 1. Takavhura visa card. Tavhura ma visa card iva vana kutora ndiregedze kuverenga ma comments. Handitambe nevarume vevanhu. Kana murume munhu wachona aidawo mari, vanhu vanenge vakaomerwa out there, people are looking for money. Ko kana akaomerwa achidawo mari otaura kuti ngatishandei, ini ndine madeals akawanda ekuti ndowana maadverts, ndogona kuwana maadverts akatowanda pamwedzi anokuitisawo mari. Pamari iyo toita hafu unongoda kuti ndirambe dhiri akadaro. Unofunga danana navo maini ndaionekwa papublic ndinavo. Ndakapusa zvekuti ndotadza kuzoti kana danana nemurume munhu aufaniri kuonekwa uinaye. Kana dai yanga iri secret, sei takazviposta pa Facebook page kuti va manager wangu. Kana dai zvanga zviri zvinhu zvesecret. Kwani musade ungonzi mataura kuda ungotuka vanhu tanzi ufunga kuti vaisiya mukadzi wavo. Vaisiya mukadzi wavo ndandambodanana navo here? Sadaro so. Ndandambodanana navo ndichidananira nechinavo. Sandiudzire zvekutaura nga handidutyisidziro. Handizvide izvozvo. Saka takaenda takanovhurisa mameno mamastercard yameno nechirungu chachona kubank uko. Ndinaro card racho. Tanovhurisa makadhi aya. Ivo havana kuzondiudza kuti zvoni vakumonetize vakaisa access yemwe munhu. Ndakazongona papage pane masters. Ndaona papage pane masters ndopa ndakavafonera. Ndobva in fact ndaufona ndakatoita kutosenda iri message. Ndikati amhofu ndaona kuti zvoni papage pangu pane masters. Masters aya ari kubva kupi? Zvikanzi pane the guy wanda ndakataura naye wekupiwa ku UK. I'm sure ndiye aita kuti rite masters. Ndikati but kana ndakanzwa kuti kana page richita masters zvinenge zvichireva kuti pane access yemwe munhu inenge ichipinda mari, pane card remunhu inenge ichipinda mari. But card rikupinda mari obviously harisi rangu because ndina hamuna kundikumbira ma details. Zvikanzi harisi card rako, iroro riripo iri richambopinda mari, ndo zvazvinoita zvePayPal zveku UK. Kana uri muno muZimbabwe ukwanise kumonetize. But kana munhu achinga ari kunze kwenyika ndiye anokwanisa kukuitira, anenge aine PayPal, aine home address yekupi yekokoko ku UK. Handiti saka ndosaka ndaita sendaisa account yemunhu iyeye, but munhu wandinotrasta haasi tsotsi. Handiti pandatoti but ndaona makamuedha saadmin munhu uyu. Makaramba makamuedha saadmin ko akazotora page, ane right yekugona kutobudisa inini ka obva atora page. Zvikanzi aiwa haambodaro, munhu wandinotrasta. Ndikati but inini haminoti sei, moyo wangu uri kuita seuri kundirambira. Madii mamubvisa ongogara akari kureceiva mari, tozoziva hedu kuti patinozoisa access chichinja chisa access yangu iye anenge asiri papage. Mumwe munhu anogona kungoposta zvimwe zvinhu zvisingaite papage pangu, vanhu vakaona vanofunga kuti ndini ndazviposta zvinhu izvozvo. Zvikanzi aiwa hana zvaanomboita. Handiti tikutaura ka mangwana ndopandakamuka pa social media patoni ma headlines paitwa live chinzi nini ndikudanana namhofu. Aiwa ndisitombochema maitino. Handitomboda tombochema, ndofunga pamwe kushata. Handisi kuchema nhasi, I'm okay. Ndauya kuzoexplainera vanhu vandakaudza nyaya yandakaita. Handiti ndakamuka paitwa live ichinzi nini ndiri kudanana navo, ende zvinhu zvitori pachena kuti ndikuita sei ndiri kudanana navo. Ndikatraya kuda kutaura kuti handanane navo but zvakaramba. Pakaitwa futi imwe live ndikaedwa pane imwe live. Ndikabvunzwa zvandakabvunzwa, ndikafunga kuti ndikudairana nemunhu ari kuita live iyoyo. Zvikazofamba nepasi ripo. Anyway izvo zvinhu zvakapfuura, but ndo maendero akaita page rangu.
Page rangu raenda ndakamira time ndakati handisi kuzombova confronta nenyaya yepage iri because vakataura ivo kuti mari zvinombotora a month 30 days kana 60 days munhu achirecivira ikoko yozoya kupi kunoku kuuk kunoku South Africa kunoku kuZimbabwe sorry ndiri kuZimbabwe. Ndikati it's fine ndobva ndanyarara. Ndaona nguva yafamba ndakavafonera ndavaudza ndikati access dzedzeko zvakazofamba sei. Ndovati inini ndine munhu wandoziva anoita sei anozviita. Ndichakupa munhu anoita sei anozviita akuitire kuti uchitanga kuwana mari iwewe. Ndikati aiwa it's okay no problem. Ndobva vandipa nhamba dzemunhu uye munhu uye ndobva ndataura naye ndobva ndichaja mari yakandichaja ndobva ndabhadhara. Ndobva atonditi andoda nhamba dzemunhu anenge ari kuuk wachiona watiri kuisira madetails. Zvinhu izvi zvazvitwe 1 day zvinoitwa for 3 days. It takes 3 days. Anditi antasamaziso ake imi handisi kuchema mhani kwanaimi foni yangu iri kupinenge iri kurira. Oh sorry mama wangu achifona. It's okay. Ndiri confused sterek ndisanyanyondituka handifariro tukwa ndoita hasha ndakanyanyotukwa please. So vandipa munhu uya akabva nditi it takes 3 days kuti zvitese mari ichipinda kune munhu wakuonenge watipa iwo madetails. Ndikati it's fine so ndobhadhara imwe mari then kana zvazoita ndobva ndazopedzisa imwe mari yacho ndobva no problem. Ndobva akangotaura musi woyo ndowakabva ataura namai vachona vanga vari kuuk vavambotaura ndobva azoti mangwana acho anotaura nawo mangwana acho akaita about 3-4 days ivo vari kuuk vaiva kundibvunza kuti ko Chipo munhu wako haasati ataura neni. Vaitoramba vachitoisa effort. Chipo munhu wako haasati ataura neni zvakamira sei. Toda kuti tigadzirise account yako. She was very concerned. Toda kuti titese tigadzirise account yako mari yako itese ipinde munin'ina. Even ikatanga kupindira kwandiri inini uchimirira kuti izotanga kupindira kuZimbabwe ikoko ndinenge ndichicollecta. Kana ndichinge ndaicollecta ndenda kukuisira paworld remit uchireceive mari yako. Zvakatora time ndichingobvunza kupedzera ndazongoona kuti rege nditese ndichizvinyarara. So ndanyarara ndachitasira kuti pamwe vachazondibata vachizondiudza kuti Chipo haufa peji rako munhu iye akakurikavhira here kuti utange kureceive mari yako. Handina kuzviona zvese izvozvo. Iye wachona ainditira wachona haana kundipa feedback up to now. Pandangoti rege nditese ndinyarare. So zvese ndandisina problem nazvo zvekuti mari iri kupinda iri kutorwa nasomeone else. Ndandisina problem nazvo. But shungu dzandingori nadzo dzanziri ngoti ndikangoacta ndikashuta ndikakanda chinhu papage vanhu vakafara at least ininiwo vanhu mafollowers akawandawo papage pangu ndinokwanisa kuwana mari through advertising. Ndinokwanisa kuadvertisa business rangu. Ndikaadvertisa business rangu maproducts angu akatengwa ndinongorarama. Zveiyo yacho neFacebook rege ndingosiyana nazvo ndongozoti ndakaita se andakanyura. That's why makaona ndandanyarara. Ndakuzongoona vanhu vakawanda futi vakundifonera. Patona about a month. Vanhu vakawanda vari kundifonera nhai Chipo ko iwewe hausi kuwanika paFacebook hauchaposta sei. Ndikandoposta every day. Zvikanzi hausi kuposta ndikandoposta every day. Vanhu vakungoramba vachingodaro. Saka zvakandinetsa kuti ko chii chakuitika papage engagement yangu inini kudhara ndaiti ndikaposta ndisati ndaita zvekuedha vanhu. Ndaiti ndikaposta papage pangu wenyatsoonoti aiwa engagement yevanhu ava yakaita se yakawanda. Even macomments aiwanda. Zvanga zvakundinetsa ende zvanga zvakuramba zvakundidya moyo. Saka ndandane stress. Pesa pandandangoni stress ndakati alright ndoluza kuti access yachina haisi kundipa mari. Mafollowers hachambofa akawanda because vanhu vakawanda havasi kuona zvandiri kuita unless ndatoposta kuTikTok. Chinhu chandaposta kuTikTok nongona vanhu vakawanda vachitesa pamastatus. Maybe I don't know. Handisi kuramba kuti inini ndinoba hangu. Of course ndakaya ndikaadvertisa panapo kuti inini ndinoba tambo. Handiti it's okay. Ende nini handisi kuda kuti asi zvekuti ndoda kutukana nemunhu kana kuti chii. But ndiri kungotaura nyaya as it is sezvairi. Hapasisina need yekuti ndiite sendivanze. Kungotaura chokwadi zvakangoitika. Ndakambozama kumbonyarara expecting kuti pamwe maybe ivo vachazoya vachitaura kuti Chipo page rako so mari yako yadzoka back. Ivo havana kuita sekudaro. Inini kuti ndichiramba ndichivafonera pafoni pavo ndandisisakwanisi. Because the next thing ukavafonera ndichazonzi ndiri kudanana navo. Semataurirwa zvakaita kunzi ndiri kudanana navo.
handiti. Saka ndaanda kutya, ndosaka makona ndakanyarara. Kuzoya kwandaita musi wesandoku ndaanda kutoshaya kuti ndochiita sei. Ndochiudza sei mafanzi angu kuti vedu muri kutaura kuti hamusi kuona zvinhu, muri kutaura kuti ndadonha, peji rangu hameno zvariri kuita. Handiti. Hanzi watching from ceiling. Nyaya yeceiling yandibata zvisingaite. Saka ndomafambira akaita nyaya, ndokuzoya kwandakazoita musi weSunday. Ndine mavhiki 11 ese. Nyaya yepeji patakatanga kubva kuitaura nyaya ika, taitotaura even nema-messages, ndichivabvunza nema-messages. Ende zvese ndinazvo. Ende there is no need yekuti ndinzi ndoda kubuditsa mavhiki 11 because zvandaida kuti zviitike zvaitika. I can have full access to my page. Chiri kungodiwa pari zvino ndichingoshanda nesimba, ndingoramba ndichingoposta so that vanhu munoita se we catch up. I know kuti tanga takumashure zvakanyanyisa, but tikangoshanda chete tinodzokera patatiri. Ndo zvaangopo padongoti ndingoisa more effort kuti ane full access nepage redu. By tomorrow tinenge takuziva kuti takukwanisa kuti tireceive mari. Inini I don't mind even zvikanzi page racho harichamonetizika, ndokwanisa kungovhura rimwe page paside kana zvikanzi harichamonetizika, because zviri kunzi izvo kana page rambomonetizwa nemumwe munhu akasabvisa madetails ake kuti muzorimonetiza mugoisa manew details zvinonetsa. Handiti. Saka kana zvikanzi razorambisisa zvarambisisa, panenge pasina zvandokwanisa kuita, but page rangu I will keep it. I'll keep my page. I'll open another one, but this one I'll keep it because ndane full pama canvas. So I had, and my advices wayo ndakatombomapiwa ma advices wayo nemunhu wacho noma canvas akandiudza akati uri kurasika, movie yauri kuita uchaclaimerwa nyaya, uchacreaterwa scandal, of which inini handina kuteerera. Ndingori kuno kuti ndoda kuita chinhu chandee ndichifunga panguva iyoyo. Maadvice unotozomafunga zvakaipa zvatozoitika. Saka page redu radzoka. We are now tane full control yekucontrola page redu isusu. Saka guys, thank you so much. Ndo mafambira akaita nyaya, ndobva ndazoya kwamuri, ndobva ndataura nemi. Handiti ndataura nemi paya makamira handidi kukunyeperai vedwe. Nandaumbozviziva kuti vanhu mune chido chekufona kudaro kuti mundibatsire like that. Unoziva imwe effort yacho yamama kuita. Hanzi imari iko yaungaitira Mofela life. Kana yakaita $2 inenge iri yangu dia. Rega ndikudze mwana wamai, munhu mumwe nemumwe munhu wese anokoshesa zvinhu zvakasiyana pasi panapa. Iwo kana munhu wese anokoshesa, kana yakateta $1 uchitare kushandira rinokurwadza. Handiti kana ikateta 50 cents uriwo waishandira inotokurwadza. Kana yakaita coin rinenge riri rako, wazvinzwisisa. Ndekuna vamwe vanhu vanoda kungotyisidzira vanhu, kuda kutuka vanhu. Inini so kandakurawo chokwadi. We do love you Chipo. I love you too guys. And anodimudze chero yakaita $1 nderedu. Isusu right now ndada kuti mungondipawo simba rekuti kutangira patakasira page redu taanaro back. Vanenge vasiri kuriona pachagadziriswa, takuda kuti tichishanda nesimba tienderere mberi. Hanzi mofuna Chipo anozivana rumbidzai ameno rumbidzai ani tazvinzwa zvamataura, moda kungonzi mataura. Pamwe pacho dai muchinyarara. Munhu ari smart unofanira kungonyarara woobserva woona kuti handiti siyana neni. Kana usina zvekutaura dai uri mumwe munhu uchingonyarara uchiona kuti tikudzinge panapa zviite, because I need you. Ko ari kukutumira polisi kushopu, please explain. Nhasi uri nani? Aiwa kushopa hapana atauya kubva musi uya. Kushopa hakuna munhu ambotawe. Kushopa hakuna munhu atauya, handidi kuti ndikunyeperei. Aiwa hakuna munhu atauya. Kana paine munhu achazongouya ndichazongobaya live button. This time ndikaona vanhu vauya ndinongokanda live button moona zvichingoitika, because chero yakaita 50 cents ndeyangu. Ipapa painga vanhu manga muchirwanzi well done my sister, tarwa nesimba. Aiwa azve sure, keep it up, keep on supporting. Hanzi richine masters here. Queen B Shumpress. Rina masters. Arisisina masters my dear, no stars anymore. Akusisina masters.
hanzi Mwari haakusiye. Chokwadi ndakarealiza kuti Mwari ukaudza Mwari uri pachokwadi wakanyatsogara wakateerera, Mwari vanopindura. Mwari anopindura, Mwari anodayira. Chakaita kuti mese mimi miite effort iyoyo yekuti mundibatsire kuti page ridzoke chii. Hanzi Queen Tate helped you. Oh, I don't know. A lot of people called me. Vamwe havana kutaura mazita avo. Vamwe havana kutaura mazita avo, but vanhu vakasiyana siyana. Vemuno muZimbabwe, vekuSouth Africa, Botswana yacho, UK, vanhu vanga vachingofona. Vanhu vanga vachingofona vachindudza zvekuita, vamwe vachitondudza zvekutoita pafoni. Ma-application mamwe andakanzi ndiri download, but manje inini zvaizondinetsa because ndakakuudzai kuti kana laptop chaichayo kana zvekunzi handigone zvefoni. Saka ndinoda ngokutendai guys. Tasafe, page redu is back. We are now able to post tichiisawo zvinhu zvedu nesimba zvichiratidzawo kuti tiri kushandira zviripo, handiti. Saka guys, tell me, maswera sei? Thank you Raymond Nyandoro, thank you so much. Toda ngotenda Mwari guys nezvaitika izvi, because pasina Mwari handaimbofungidzira kuti zvaiita. Asi tinongotenda Mwari. About vari kuramba vachibvunza kuti Chipo inga wainzi hausi married. Takawirirana one panapa kuti zvepano ndezvepano, zvekunext door ndezvekunext door. Zvepanapa isusu toziva marongero atinoita. Imimi zvese zvamunondibvunza pafoni, that's why muchiona ndichikubvunzai weekly kuti ask me anything chaunoda kuziva about me. Chokwadi chandinokuudzai ichocho garai nacho. Musateerere zvekuma next door. Whether vakutaura chokwadi, whether vari kunyepa, whether vari kundituka, whether vari kundishoropodza zvina basa. Zviriko, whether ndiri kushoropodzwa, ingozivai kungoti So guys, ndisati ndaenda hangu, muchiri kundida pano here? Ndisati ndaenda guys, I just want sometimes taura kunoyamura zveshuwa. Guys, kune vane mabhodhi mahombe, vanetseka nemabhodhi hombe, majojo tank, malove handles, mabig hands, wakasimbisa, wambozama kudayeta, wamboenda kugym, wamboexercisa. Please, ndine maremedies anoondesa achikusiya une bhodhi yako yakanaka isina nyama dzakarembera. Kune veve vaka overbleachawo maskin avo, vakazora maCT plus malight up, nawo wakushaya kuti wodzosa sei ganda rako, ndine inonzi skin repair cream, ndinoigadzira iyoyo. Zvekare kune vanoda kuramba vachizora makanda avo, vachida kuti makanda avo atsvukirire senge mabhurumango, ndine mafuta anotsvukisa zvakanakisisa guys. Saka ndokumbirisawo kuti muuye mundisapote, support yenyu yakakosha, ndiwanawo kurarama. Hanzi mofela vakakushandisa vakakushipa. Kunyange zuva rakanzi rabuda nekumadokero kana kumavire zuva, my dearest, I don't cheat. Ndakuti ndichikuudza manje, I don't cheat munhu wangu. I don't cheat munhu wangu. Never. No matter what, handichite, handobva ndadanana navo ende havatomboziva kundiona chimiro changu chakaita sei. Ukada kuramba uchidaroka, I think I don't block people, but iwewe for not respecting inini nemafans angu akaungana apa. Andino respecta, you deserve to be blocked. Iwo inambilezi wewe. You deserve to be blocked. I blocked you. Patsungubva apo pagrendero apo. Again mbokutaurira a story of my life ndisati ndaenda. Again mbokutaurira a story of my life ndisati ndaenda zvangu. Ndizorore ndoda kurara, nhasi ndo ndakafitira kunyatsorara hope. Zeumambo. Hanzi wakazobhadhira rendi. Rendi yemwedzi wapfuura yandakana kubhadhira, yemwedzi wapfuura paseri pacho handakona kubhadhira, but halendodwa vanenge vachizvinzwisisa. So guys, inzwai zvakamboitika. Ini ndichikura, kune vanondiziva patsungubvi pamusika pedu paipai. I used kuti kana ndakubva kuchikoro, ndaenda pamusika paipai, ndaitengesera vanhu. Vanonditengesa zvakasiyana siyana ka. Mabanana, maorange, maapple, nzungu, chibage chinyoro, mafresh chips kudhara aibikwa yoiswa mukapepa. So munoziva zvandaita, ndaiti ndikasvika paya pamusika paya kungoskodai, vanhu vaita kurwidzana kuti nhasi ndiwo uri kutitengesera, ende ndaiti kana ndaakutengesa
Guys, inini ndotengesa. Guys, inini pamarketing ndakatoipa pakutengesa. That's why muchiona ndichitira hasha munhu anotaura ndotora murume wemunhu. Chandoda kukudzai ndechekuti inini ndotengesa. Ndaiti ndikatanga kutengesa ndikaona bhazi rasvika ndikamhanya kubhazi wainyatsoti ya. Wainyatsoti pano pasvikwa. Hands well done girl block. So ndaitengesa ende marketing strategy ndinawo matactics achona. So kana mine mabusinesses aminawo mimi muda kumarketirwa mabusinesses neni. Musatombotya kundifonera muchiundudzoti Chipo tine business ratoda kuti advertise. Zvemari izvo zvokuti tinokuchajana mazimara akawanda. This is business. Business opa rino booster kamochoona kuti mandipinzewo machena makundipowo mari yakawanda. But let's advertise panapa papage redu. Taisa effort tese. Anzi, do you know something? For some reason, I believe on Morph's issue. I want now. Andudzo kuti ndisacheme but ndiye munhu wana andudza zvinhu zvandanzwisisa. Wangoda ndimanikidza kuti unditi ndovaziva. Iwo sandijairire, usandityisidzire sha. Wanzwa? Wada kuti nditi ndinovaziva kwauri wewe, who are you? Sadaro. Ngati advertise mabusiness edu panapa. Tafaita tese kuti business redu iriri rionekwe, titizive kuti page redu radzoka. Now that our page is back, takufana kuti advertise mabusinesses edu. Kune vanhu vane maproblems avo kana vari kutsvaga hama dzavo vakarasikirwa nehama dzavo kwemakore akadii, ndokumbirisawo mufile free kundibata kuWhatsApp kwangu muchindiudza zvehama dzenyu dzakashayikwa dzacho, muda kutsvaga hama dzenyu, pamwe uri mwana akaberekwa namai vako vakafa vakakusiya uri kacheche, uda kutsvaga vabereki vako, ndinonyora papage pedu ipapapo. Ndinotonyora because effort yataisa effort tese ndo matendera anenge atokuitai iwaya, because handina mamwe matendera ndingagone kukuitai kuti nditi ndokupai mari, handina kana mari yacho kwandinoiwana. Handina kwandinowana mari yekukupai. Ameno kuti vanoshamisirei. Nandifarire kutukwa ini. So guys, thank you very much. Page redu tava kuzoposta. Anziko hauna mafuta anopedza munyama here. Munyama mira ndimbokutsanangurira chimwe chinhu mwana wamai. Dzimwe nguva unogona kufunga kuti Mwari havako vakurasa. Uchiti ukada kudai unobondera, ukada kudai unobondera, ukada kudai unobondera. Vanhu havazorore kuti havazorore, vanhu vanorwisa. Satana haana kuzorora, Satana ari at work. My dear sister, shandisa mabva ako kuudza Mwari matambudziko ako ese. Ende Mwari zvavanoita vanozokupa mhinduro yako panguva yakafanira. Unogona kukumbira Mwari nhasi kuti Mwari ndikuda mari yekuenda kuchigayo mangwana. Mangwana aya mari yekuchigayo unoishayiwa. Kana washaya mari yekuenda kuchigayo uchatuka Mwari kuti Mwari, saka muda kuti ndirare nenzara here, hamuna kundipa $1 rekuenda kuchigayo. Mwari vanotozokublessa nemunda wacho, nevachakurimira mumunda imomo, nembeu yekuti uchadyara ugoita chibage chinotyisa, ugoita mabhagedhi 1000 pa 1000 wotengesa 500 kuti uwane mari yechigayo. Ndo mablessera anoita Mwari wayo. Mwari vanoblessa zvisingaite nenguva yavo yakafanira. Saka mwana wamai vangu handina mafuta anoitisa kuti munyama upere, asi ukaudza Mwari, ukavaudza zvawaudza Mwari izvozvo, maudziro avo vaita, ndo mablessera vanokuita iwayo. Kunyange ukashoropodzwa, kunyange ukashorwa, kunyange ukanzi benzi, kunyange ukanzi uri hure, uchiziva kuti hausi, ukaudza Mwari kuti Mwari ndoda kuti chokwadi chigobuda kuti handisi hure, ende chokwadi ichi ndoda kuti chibude chiri zvachiri. Pachinozobuda ipapo pacho uchafara chete. Kuna Mwari hakuna kuchema, hakuna kusuwa, mufaro wega wega. Muprocess unogona kurwadziwa, but mukurwadziwa imomo une malesson aunenge uchidzidza. Ukadzidza lesson in a hard way, hauite mistakes zvekare, because kana watodzidza chinhu kuti ichi chakaipa, ichi chakanaka, chakaipa hauzochidzokorodze, chakanaka ucharamba uchichidzokorodza. Saka vimba nekutenda naMwari kuti no matter what, hapana munhu anonzi uyu muhombe kuna Mwari. Mwari zvavanoita chero une mazimari, ini ndisina kana mari, Mwari havasarudzi. Mwari vanoda inini, vanoda iwewe zvakafanana.
zvakafanana. So ingodzidza kuisa maproblems ako ese kuna Mwari. That way haucheme, haumbofa wakachema. Misodzi andozongokona uchingochema icheteka. Misodzi yemufaro unonzi tears of joy. Nungu wakungova nema tears of joy pese paunenge uri. Zvinhu zvinenge zvakuitika zvakukushamisa kuti ndini nezuro ndaichema, ndichitambudzika, ndichishaya sadza. Ko ndini ndaane munda uyu wakazara chibaga uyu. There are so many ways dzekutenda nadzo Mwari. Kutongotenda Mwari nhasi kutongoti Mwari. Unozwa kuti Mwari vari easy kutaura navo. Pape paunotaura word rekuti fire, unoziva here kuti vamwe vanhu kwavanenge vari vanhu vari evil, pane zvinhu zvakawanda zvinotanga kukanganisika kwavari. Mwari havadhakwe. Ende Mwari vanopindura. Zvinhu zvako zvese uchibuda mumba Mwari maita henyu. Mwari mandimutsa ndiri mupenyu. Ndakubuda Mwari, ndakumbonotenga madomasi. Mwari ndiri kudzoka, asi ndichengetedzei. Fambai neni pose pandiri kusvika ndasvika unotenga madomasi, kusvika ndidzoke munomba. Mwari ndakubuda ndakwenda kubasa, fambai neni. Nditungamirirei Baba mumugwagwa mune tsaona, mune njodzi, ndinzvengesei munjodzi dzemumugwagwa. Ropafadzai maoko angu, ropafadzai basa rangu. Mapiritsi angu andiri kutengesa, mafuta angu andiri kutengesa Mwari, itei kuti zvitengwe. Mugoita zvekare kuti vacho vari kuzvitenga vari kuda kuonda, vagoonda zvechokwadi. Mwari vanovhura nzira pasina nzira. Tibvunzei inini. Mwari vanovhura nzira pasina nzira. Dzidza kutaura naMwari. Inini ndini mumwe munhu ndakarasika ndaingoti kana ndaita problem ndopandaiti ndakasvika kumba ndaisopfugama ndonamata. Pandaitira problem pese ndopandaiudza Mwari maproblems angu. Mwari ndanetseka inini, Mwari ndiri kuda mari, Mwari zvazodai, Mwari vanguwe. But this time ndakazozvudza kuti mukufara nemukusuwa mese pese pandiri, Mwari ndoda kuti vangoita take charge pazvinhu zvese zvinoitika muupenyu hwangu. I'll never mess up my life again. Ndakaudza Mwari kuti chese chandakakanganisa Mwari, zvimwe ndakakanganisa nekuziva, zvimwe ndakakanganisa out of ignorance. Zvimwe munhu wese, we all make mistakes, but unofana kukuziva kuti kana waziva kuti chinhu chakashata wobva watochisiya. Kutenda nemabasa. Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira. Vakataura Mwari mushoko ravo vakati anokumbira anopiwa, anotsvaga anowana. Mushoko raMwari vakataura vakati ndichakubetsera iwe pakupinda nepakubuda. Naizvozvo chinozoita kuti vatadze. Mwari always keeps. Mwari chirungu chienda tanga. Ndikuda kuedza kuti Mwari ava promise yavo vachinje. Chavakuvimbisa, chavavakumbira ndo chavanokupa ichocho. Ukatovaudza kutoti Mwari ini nda kuti ndigone kuti ndizvipfekedze zvakanaka, ndive munhu anosimira zvekuti vanhu pavanondiona havatye kunditarisa kudai, nekuti ndakasimira. Mwari vanokuudza mapfekero. Uchida kuti wate hembe dzako pamubhedha wada kupfeka dzine guvha kuti dzedziye, mwoyo wako unongosviba, unogona kungoona isina bhatani, wobva watoti ini handigone kusona, handina tsono, chiregei ndipfeke yakati. So ngatidzidzei kuti Mwari vane marangira vanoita vanhu vavo. Yangu ndataura. Thank you D Doreen. I'll inbox you my sister. Thank you for trusting me and thank you for believing me. Thank you very much. Ndaifungidzira kuti muchazvibhilivha but vamwe wakawandawo but hatingarambe. Ko munhu anorambirwa munondiziva here? Hamundizive, saka hapana pamungambofa makandirambira. Munongotiwo makangonzwa zvamanzwa. Kazhinji kachona unoziva kuti chero kana kumapurisa cheko mukatobatwa parodhi muchirwa, kana kuti mabatwa parodhi muchirwa, handiti kana kuti watorohwa ndiwo watokurirwa. Munhu yeye akukurira akamhanya kupolisa akanomhan'ara ndiye anenge atoshefu. Iwo paunozoti uzotaura statement yako kuti ndiye azondirova, ndiye azondidaiso, ndiye azoti to be too late. To be too late. Saka ini ndovimba naMwari ndova ndinovimba navo. And thank you for not judging me.
mwe munhu akakuona ukapoda akakuona ukapfeka katrauzi anobva atanga kutoti iri haringambozviregedza iri rakatovatora iri ranga ravafarira no kubvuma kwandandakaita that deal sometimes tinoita zvinhu out of ignorance ndaifanira kutanga ndafunga kuti inini nemudzimai wavo tinoita same business zvatinoita same business handifaniri kuti nditore murume wavo kuti ndishande naye samanager wangu handiti izvozvo sezvezvo handaombozvifunga ndo zvinhu zvandaifanira kutanga ndafunga vasati vaita manager vangu but now I know handiti now I know and now that I know ndadzidzawo I don't need a manager I just need people like you vanoramba vachindi-advisa kuti chipo apa padai wadai chipo apa padai wadai so just advise me ingondidzidzisai ndiudzei handiti chete handaimbofa ndakaita something chiri stupid like that handiti saka thank you guys for the support. Pane rimwe timu risingarambirwe but iwe innocent you never know unongobvumira muchazodzidza vanhu it takes time kuti udzidze munhu ukadanana nemunhu chaiye kuti hamungoti munhu akakudza nasu kuti ndokuda mangwana maakutonororana akutonobvisa mari munotombotora nguva muchifambidzana muchidzidzana kuti uonane kuti zveshuwa munhu uyu munhu chaiye wandinonyatsoda here handiti saka zviri right muchiri kundidzidza ndidzidzei zvenyu moita muchindipawo mazano maadvise itai muchindipa neniwo ndichati kana ndine uchandei ndichida kuita ndisati ndachiita chinhu chiri very chakakosha ndichatsvagawo vanhu vandichatanga ndabvunzawo pamuri ipapo ndichanhonga kana makaona ndauya kumainboxes enyu ndokumbirisawo kuti kana ndakumbira advice mondipawo advice chete ndo zvandinongoda. I just need someone anondiadvisa vanhu vanondiadvisa zvakawanda ndichazama nepese pandinogona social media ndakaya kubasa ndakaya kuzokufadzai ndauti mufare inini ndechingososta aisosti hanzi mushonga wokuonda please aiwa guys uyai mutenge mushonga wokuonda musadaro aiwa musadaro hemutenge ndione kurarama musadaro guys hemutenge ndinawo mushonga wokuonda vanhu motanga madzidzana blessing junior mbiba munodzidzana pamwe waroora mbavha zvakafanana neninini ndiri mbavha wadanana neni 2 days wakutonondiroora wakunobvisa mari the next minute panext door pabiwa mbudzi zvakutonongedzwa kunzi mukadzi wako blessing ndiye aba mbudzi iwo hauchaziva kuti wondirambira here kana kuti wondibvumira because hauna kudanana neni kwenguva yakareba but vanhu manje makatanga mandidzidza saizvozvizvi mune makuzivawo kuti kwakanzi kwadenwa kana kuti kwaitwa chakati munokwanisa kurambawo kuti but chipo hadaro ukakanziwo pane kwabiwa makutotaura kuti aiwa chipo hatingamurambiri makutotsvaga police station yachona yandaendeswa makunobhadhara handiti ndochokwadi kusosta ina handiregedzi mukanzwawo kuti pane kwaitika chakati kune kwanzwai moti achipo uku kwahawaniko but uku chipo kwekuboko ndiye atotora handiti inini handidi kuti ndiningirikini zvazoita here chipo are you settled now not 100% my love tiri pa 90% page redu nderedu izvezvi masters akabviswa but mangwana by 10 tinenge taakuziva kuti zvoni richamanitizika kechi2 here kana kuti richange rangova page risingamanitizike of which inini I don't mind chero rikangova page risingamanitizike ndokwanisa kuvhurawo rimwe paside oita 2 iro tozorimanitiza since inini zvinhu zvangu ndanga ndichizviitira kuti ndiri kuzviitirawo hangu it's a passion ndinofarirawo kuacta zvinhu zvandinongofarirawo kubva ndichikura kana vakadzidza neni vanozviziva mamwe maskitsa munotoona ndichitoita maskitsa ndaitoita kuchikoro skit rere kuchikoro randakanyora manoise makers ndichibva ndazvinyora riya vakadzidza neni vanozviziva kuti ndakazviita izvozvo ndakanzi iwewe imbosara uchinyora vanhu nekuti ini ndakasara ndichitoonoizika ndakaona ndikasazvinyora hapana zvandaita ndakatozvinyorawo ticha vakaswoseka vakati handichakurovai klasi yese because waratidza kuti uri honest toshanda nechokwadi ndina nidhi yekukunyepera next time kangonzwa kuti aita chakati bvunzai you are free to ask me we are family kuba konyaya yekuba kubasa kwamudhara yakaperera kupi hopepe pandakaba pai inzwai nyaya yezvakaitika mirai ndikudzenza ndaenda
Lucy Kotokwa, thank you so much my sister, thank you very much. Hama dzangu, you are free to come to my inbox. Mafanangu, you are free to come to my inbox. Muchindipa namba dzenyu. Kubva ndichitanga Facebook andisati ndamboita Facebook group rekuti ndinokwanisa kumbotandara nemi mafanza angu tichimbobvunzana maadvice muchindiudzawo zvekuita. Izvezvi ndakutoda kuti munhu wese ndokutokumbirawo ari kuziva kuti ifani rangu. I'm going to create a link pa page panapa. Ndichaisa link regroup ratichange tichitandara semhuri. Muchindiudzawo zvekuita, muchindipa maadvice and everything. Please ndapota zvangu. Ndapota, makasandibatsira hakuna anombondibatsira. Nya. Hey babe. Ndiri busy 2 minutes. Ndiri pa live. Aswera bo. Uri kudzoka rini? Vari kusumuka Friday makuseni. Unenge wasvika. Alright, rega. Ah, that's okay my sister. Saka rega ndingokunyorera zvese zvandiri kuda. List racho ndinaro. It's okay, I'll call you. Ndofona sandara. Ndechimbura mwana. Oh, okay. It's fine. Apo ngozi bwanjimi. Chipo, I want to pray for you long time through page Mwari ane chekuita mlife mako. Amen, I receive. Ndini uyo baba wangu waishanda ku town and country. Ndo yaimbonzi food chain chinzi spa paya. Baba wangu wachishanda mu town and country muya ndaienda every day ndichinoba. Ndakatanga chimboba tumoto enzi tumamiuko so. Tumamiuko twanga tuto mkaka so. Tumamiuko tete kupezera twanga tusisawanike. Tunenge tokaiswa pa matiu so. Tumamiuko twainaka. Ndobva ndazopedzesera ndaona kuti mamiuko zvasisawanike ndandakuba ma-coffee drops. Unoziva kuti ma-coffee drops pane mamwe anonzi ma-milk drops. Kwozoti mamwe anenge akasangana tumakala. Kobva kwazoti ma-coffee drops chaichai. Ndini uyo ndaiti ndikatora 3 muhapwa, 3 hapwayo mazuva ekutanga. Mazuva ekupedzesera ndanda kutora kana 6 uku. Hanzvadzi yangu anga akutozviziva ndaenda kutoti kana ndapinda mushopu anenge akandimirira mumwe musi manje. Mumwe musi wanga uri musi weCivics Day baba. Ndandakapfeka tugogo tweredhi twekukwereta ndichikura ndaikwereta hembe zisingaite. Bosi ndisina kahembe dzacho chikoro kukanzi Civic hauna kana chekupfeka hauna pekutangira. Ndaikumbira shamwari dzangu hembe. Shamwari dzangu dzoita hembe dzedze kutoba dzondipa ndoita sendopfeka. Ndakwereta ndakapfeka tugogo tweredhi so nekatopu keblack nekasketi. Musi woyo ndakatoti arigeni mbendione mwasawiro wananda kutamba nawo so. Baba wangu wasiri pabasa. Ndobva taenda paimba tasvika ndobva tapinda mushopu. Ini ndatoba semazuva ese ndabudirira ka. Asawira vaonekwa. Asawira vaonekwa kwakutotaura zvikanzi ndine mwana wachasaya chichi ndiyantoba everyday ndiyauya neni chichi imi. Akomana takarohwa. Amana takarohwa. Unoza tutsapfu twakarohwa itu ndakarohwa. Mukuseke ineke. Mukuseke chi? Musadaro asi. Akomana ndakarohwa. Amana ndakarohwa. Handisi kuzvida keli. Inyaya dzandikutaura kuno kuFacebook ndedzako ere? Amai takarohwa. Hanzvadzi yangu apange akamirira panze. Ndakazoti ndobuda panze pakadhoo ndakabata tugogo. Kana hanzvadzi yangu yakutaura nyaya ndakabata tugogo tuyo twokukwereta. Ndobva ndabuda ndakabata tugogo hanzvadzi yangu bva yandibvunza ndikati arohwa tabatwa. Ndakutokumbira kuti tikasvika kumba baba usaite usaudze. Hama dzadikani takati tasvika kumba baba hatina kumbovaudza kana kuti bufu. Saka mangwana achina kuchikoro manje kwaibikwa. Ndakatoswera ati baba kuchikoro kudiwa zvinhu zvekubika, ndoda zvinhu zvekubika mangwana. Baba wangu akatotorawo kamari kavanga vakasungirira ndobva vandipa vakatonotenga ka 1 kg kako kerice, wotenga tumapotatoes twako, wotenga kamafuta kako, matuza tumafuta tetu twekupimira twekudhara tetu zvese vandipa vaita zvekutosacrifice vanga vasina mukunzwa. Ndobva ndapedza ndapiwa mari dzangu ndobva ndarara. Nokuti ndanchirwadziwa miri yangu yairwadza zvisingaiti.
mangwana baba wangu wakati vachisvika kubasa vakati ndazikanwa hanzi nana baba wangu ndangoti ndichipinda hanzi kwakutanga ngonzi chairman handikati kuvanhu kuita unge ndaabhosi kudai sochi vakutoudzwa kunzi tine mwana wenyu watakarova nezuro panapa akaba mari bhiri rida kutobhadharwa here mwana wenyu akaba ende shamwari yake yakaba naye yakatotaura kuti zvoni ane nguva achiba hama dzangu azoti baba tabva kuchikoro baba vari kumba ndakasvika vako wandibvunza wakabaka iyoyo handakada kuramba handakarohwa pakarohwa mbiti ndakabinwa ndakazvamburwa ndakazvakatswa kwete mbijana zvokuti izvezvi kana ukanditi kutora zvimwe zvese izvi ndingaite zvangu ndinoekta hangu ndichiba I don't take kwasiya dhora rako apo unowana riripo kwasiya 50 cents yako iripo unowana iripo ndikanisoona kuti izvi hazvina pundutso izvi ndaisosta hapana hauna chaunondiudze kuglendale indaigara kuglendale kuglendale ndokwandaigara kwakazomboita dhiri revanhu vainokorokoza kumazoo kundaitoenda nehanzvadzi yangu nekadhishi kedu tononyurura mune vanhu vageza godhi ravo tonyurura madhaga aya agezwa aye totosuka zamba redu raive dhishi tasuka goridhe reto tora totengesa godhi towana tumari tedu mbijana so mabhindauko hamuna chamunonitaurira panyaya yemabhindauko ndopepe pandataura kuti vane mabhizinesi avo vanda kuadvertisa mabhizinesi avo feel free uyai advertise panapa tiite mari tese mazuva ano ndongobatambo chete hapana chimwe chinhu chandoba ndongobatambo saka guys thank you so much we managed to recover our page redu tinaro hanzi madziona kashamwadza dzinoita dzinozourura dzinozongonotaura vemwana kuti aitoba kubva handitabatwa musi woyo kana mabatwa musi woyo kamoroherwa zvemusi woyo guys inini regai ndizorore bye bye I love you so much vari kuuk you have got tomorrow that's date that's 23 that's Tuesday nhasi is Tuesday vanhu vekuuk tingori nemangwana chete ekuorder kana muda kuorder maproducts ekuondesa maproducts ekusimbisa maproducts ekuti muskin dzenyu dziito zvakanaka time yekuorder muchiri nayo mangwana ndo last day tomorrow ndo last day by 3 o'clock ndenda kutoendesa zvinhu kuti zvichiuya ikoko vakaorder maorders enyu ari kuya mangwana ari kunomasiya mangwana achisumuka kusukira mangwana saka gadzirirai kureceive maorders enyu muchitotanga kunaka vada kuonda muchitotanga kuonda Christmas isvike takutaura zvimwe vanodawo kuonda neniwo ndinokuda vimbiso thank you for loving me thank you for believing in me thank you for trusting my brand thank you very much thank you so much thank you handiti phone number regai ndiise nemwe phone iyi yandinoshandisa kuita live yakastika I'm sorry yakadonha saka yakastika saka regai ndikupei nhamba pane imwe yacho ishi ndipine nhamba kuti harimane nhamba ndiende zvangu ndizorora handiti tandarisa just a number where's the life alrighty anditi phone number regai ndiise nemwe phone ndichaisa regai ndiise ne country code so that +26 783 081 namba pane imwe yacho ishi ndipine namba kuti harimane namba ndiende zvangu ndizorora handiti tandarisa alright so I pinned the number guys ndo namba dzangu idzo kune vanoda kundibata vanoda kuorder maproducts angu ndinowanika kuBelgravia number 7 Chelmsford you call me munondifonera kana uchinge uri muno muHarare ndinowanika kuBelgravia pa number 7 Chelmsford unokwanisa kuya kushop kana usingakwanisi kuya kushop uchikwanisa kupinda mutown ndina driver anenge ari maproducts angu mutown imomo
kana uchinge uri out of town kunana Bulawayo, Masvingo, Gweru, Chinhoi, Kwekwe, unongo order ne-inbox chicken in indobva ndakutumira ne-FedEx. And then kana uchinge uri kuSouth Africa, Botswana, you order nemukuru ndobva ndakuisira maproducts ako pabhazi. Kana uchinge uri kuUK, next cargo yedu iri kusumuka musi wa24 November. So you still have tomorrow and mangwana achona ndiri kuendesa zvinhu kuma3. Saka mune nguva yekuorder kuUK zvinhu zviri kusumuka musi wa24. Saka mune time yekuorder mangwana kusvika na3 o'clock. 3 inoenda kutosumuka kuendesa kuzvinhu kwandinotumira nako. Vandinotumira navo ikoko kuUK vanoya after every 2 weeks and they charge 7.9 pounds per kg. They charge from 5 kgs. That means even your parcel you get less than 5 kgs, you pay for 5 kgs. So please guys, come and support me, support my hustle so that ndibowana kurarama nditi. Thank you for the support. Thank you for supporting Chipo the Trouble Causer. I love you so much guys. Mwah.